Tipfuurire mberi nenyaya yedu inodingindira rinoti Masuwo eHades Haangaikundi Kereke yaJesu. Masuwo eHades Haangaikundi Kereke yaJesu. Theme scripture yedu Mateyo chapter 16 kubva pa 15 kusvika pa 20. Matthew chapter 16 verse 15 to 20. Tichaverenga. Akati kwavari, ko imi munoti ini ndini ani? Ipapo Simon Petros akapindura akati, ndimi Kristu mwanakomana wa Mwari mupenyu. Jesu akapindura akati kwaari, wakaropafadzwa Simon Bar-Jona, nokuti nyama neropa hazvina kukuzivisa izvozvo, asi Baba vangu vari kudenga. Neni ndinoti kwauri, ndiwe Petros, pamusoro poruware urwu ndichavaka kereke yangu, masuwo eHades haangaikundi. Ndichakupa kii dzoushe hwekudenga. Chinhu chipi nechipi chauchasunga panyika chichasungwa kudenga, nechipi nechipi chauchasunungura panyika chichasunungurwa kudenga. Ipapo akarayira vadzidzi vake kuti varege kuudza munhu kuti ndiye Kristu. Nyaya yatiri kuda kuti titaure pano takamboitaura papart 1. Asi nyaya yandiri kuda kutaura nhasi ine musoro weshoko wezuva ranhasi unoti kukunda nokuburitswa kweKereke muHades. Kukunda nokuburitswa kweKereke muHades. Ungawa neumwe musoro weshoko waungape, asi ini ndiwo wandapa iwoyo. Tine scripture yedu zvekare inotsigira musoro weshoko wanhasi inowanikwa kuna Peter wekutanga chapter 3 verse 18 to 20. 1 Peter chapter 3 18 to 20. Nokuti naKristu wakatambudzikavo kamwe chete pamusoro pezvivi, iye akarurama nokuda kwavasakarurama, kuti atiise kuna Mwari, akaurayiwa hake panyama, asi akararamiswa mumweya. Tichadzokorora. Nokuti naKristu wakatambudzika kamwe chete pamusoro pezvivi, iye wakarurama nokuda kwekusarurama, kuti tiiswe kuna Mwari. Akaurawa hake panyama, asi akararamiswa pamweya. Mauri akandoparidzira mweya iri musungwa. Mauri akandoparidzira mweya iri mukusungwa, yakanga isina kuteerera kare panguva iya mwoyo murefu waMwari uchimirira kugadzirwa kweareka pamazuva aNoa. Mukati mayo vashoma, ivo vanhu vasere, vakaponeswa nemvura. Nyaya yatanzwa pano iri kutaura ichiti, kana Kristuwo akatambudzwa, iye waiva akarurama, asi akatambudzwa nokuda kwokusarurama kwedu. Iye Kristu akaurawa panyama, asi akararamiswa pamweya. Ari pamweya ipapo ndo paakandoparidzira mweya iri mukusungwa. Ndichada kuverenga zvekare imwe scripture inoda kutitsigira pascripture yedu yanhasi, Mateyo chapter 27 verse 50 to 53. Matthew 27 50 to 53. Zvino Jesu akadanidzira nenzwi guru ndokufa. Ipapo tarira, chidzitiro chetemberi chakabvaruka napakati, kubva kumusoro kusvikira kuzasi. Nyika ikadengenyeka, mabwe akatsemuka, mabwiro akazaruka,
zvitunha zvizhinji zvevarurami vakanga vavete zvakamutswa zvikabuda pamabwiro. Iye akati amuka, vakapinda muguta dzvene vakavonekwa navazhinji. Ngaindiverenge zvekare mururimi rwechirungu. Jesus, when he had cried again with a loud voice, yielded up the ghost. And behold, the veil of the temple was rent in two from top to bottom. And the earth did quake, and the rocks rent. And the graves were opened, and many bodies of the saints which slept arose, and came out of the graves after his resurrection, and went into the holy city, and appeared to many. Pano taverengerwa zvekare nyaya yokuti Jesu wakadaidzira zvenenzwi guru, adaidzira zvenenzwi guru, ndokubva apa mweya wake ukabuda, kureva kuti ndo paakafa. Ipapo pakarepo nyika yakadengenyeka, mabwe akatsemuka, mucheka kana kuti chidzitiro chaive mutembere chaitikamuranisa kuti uku hakuendi ava, uku kunoenda munhu wani anonopira zvivi zvevanhu, uku kwakadii, chakatsemuka nepakati, kureva kuti chakavhura kuti hapasisina kuti uku kunoenda vakati, pavhuriwa, gedhe ravhuriwa. Zvaitika pafa Jesu, zvaitika paaburitsa mweya wake, padengenyeka nyika, mabwe akatsemuka, pasi pakatinhira, mucheka womutembere ukabvaruka kubva kumusoro zvichienda kuzasi. Hauna kubvaruka kuita mamvemve, wakabvaruka napakati kubva kumusoro zvichienda kuzasi, kureva kuti wakaita seketeni riya ratinoona pamastage kana pachiitwa mitambo, rinovhurika, rimwe divi richienda uku, rimwe divi richienda uku, kureva kuti pavhurika, taakuona zviri mukati, pave neaccess, pave nomukana wekupinda kuseri kwanga kusingapindwa. Izvozvo zvaitika zvichiitika saizvozvo, makuva akabva avhurikawo. Makuva avhurika, verse 53 inoti, and came out of the graves after his resurrection, and went into the holy city, and appeared to many. Makuva pakafa Jesu akavhurika. Asi ukaverenga zvakanaka Bhaibheri panori kutaura kuti paakazomuka, vatsvene, masaints aive afa akamutswavo kubva mumakuva, vakaonekwa vachipinda naye muJerusarema, vakaonekwa nevazhinji. Nyaya ndiri kuda kuti tinzwisise pano ndeyekuti pakafa Jesu, mucheka wakabvaruka nepakati, kureva kuti wakapa access yekuti kwanga kusingatenderwi vanhu mutemberi, vaakutenderwavo, vaakutovonawo zviri kuseri, vave nomukana, pave neaccess. Asi pazvakaitika izvi hapana munhu wakamhanya akatonopinda kuseri nguva iyoyo. Zvangopa mukana wekuti pavhurika, pakukwanisika kuti vanhu vaaccesse kuna Mwari, pakukwanisika kuti vanhu vasvike kunzvimbo tsvene ivo pachavo, vasingaiti zvokusvikirwa nomwe munhu. Nokuti pavhurika, kureva kuti zvakare zvapfuura, pave nezvitsva zvokuti zvino munhu wese wakukwanisa kuti asvike kuna Mwari. But pazvakaitika ipapo, hapana wakamhanya akatoenda kuseri kweketeni kuti kwataa tisingasviki taakutosvika. Hazvina kuitika musi iwoyo, hazvina kuitika nguva iyoyo. Naizvozvo ndo zvimwe chete, makuva paakatsemuka akavhurika, hakuna chitunha chakabuda, asi kuti avhurika, pave neaccess yekuti vari mukati vanga vakafa vakwanise kumuka, kana kuti mabhonzo anga ari mukati akwanise kuonekwa. Asi zvangovhurika, pangoita mukana, pakafa Jesu. Zvofananawo nokuti pakafa Kristu ndipo patakaregererwa chivi chedu. Chivi chedu chaive chabva kuna Adamu naEvha kare.
tikabhanishwa kuna Mwari, kuti hatina mukana wokusvika kuna Mwari. Asi pakafa Jesu ndo patakaregererwa chivi chedu. Pakafa Jesu ndo patakapiwa mukana wokuchisvika kuna Mwari. Right. Zvandiri kuda kungotaura ndezvekuti vakafa vakaonekwa vamuka vari kunzi masaints, vatsvene, varurami, havana kubuda mumakuva pakafa Jesu, asi kuti makuva acho ndo akavhurika kuti vabude, asi ivo havana kubuda. Pavhesi 53 panapa yaMateyo chapter 27 ndo pairi kutaura kuti pakamuka ivo ndo pavakamuka vakaonekwa vachipinda naye, amuka vakaonekwa vachipinda naye muJerusarema. Iye wamuka, ivo vamuka. Sei? Rega ndikurumidze kutaura panyaya yekuitira nguva. Bhaibheri shoko raMwari rinotaura kuti Jesu ndiye wakava first born pazvinhu zvese nezvisikwa zvese nevanhu vose vatsvene. Ndiye wakaita first born, ndiye wakaita wokutanga kumuka. Kureva kuti ava havana kumuka Jesu asati amuka. Jesu ndiye wakaita first born, akaita first born yezvinhu zvose. Kureva kuti iye ndiye wakatanga amuka, amuka ivo ndokuzomuka. Asi makuva aive atovhurika pakufa kwake. Zvofananawo nokuti isisu pakufa kwake ndo patakaregererwa chivi chedu. Taregererwa chivi chedu ndo patakapiwa mukana wokuchisvika kuna Mwari. But pakumuka kwake ipapo isu ndo pakatiita manje kuti tichikwanisa kuchisvika kuna Mwari, tichikwanisa kuti taakukunda nyika, tichikwanisa kuti taakuchienda manje, tichisvika mberi kwa Mwari nokuti iye wamuka. Ndinofarira mashoko akanyorwa pacertificate yangu yekubhabhatidzwa anoti nokubhabhatidzwa ikoko tiri kufa pamwe chete naye, nokumuka pamwe chete naye. Kureva kuti paafa apa ndo pandiri kuregererwa zvivi zvangu, paamuka apa ndo pandave mwana waMwari, ndo pandakukwanisa kuaccessa Mwari nokuti ndamuka pamwe chete naye. Saka makuva akavhurika asi vanhu havana kubuda. Iye paakazomuka, Mateyo 27:53, ndo pavakaonekwa vachipinda pamwe chete naye muJerusarema vamuka. Asi vanhu ava vanzi vatsvene. Zvoti tikaenda zvekare kubhaibheri shoko raMwari tinozonzwa tichiparidzirwa tichinzi isu vapenyu hatigoni kutangira vatsvene vakafa kare. Ivo ndo vanotanga kumutswa vosangana naJesu makore. Isuwo tozosandurwa miviri yedu kamwe kamwe tochibatana navo, asi hatigoni kutangira ivo ndo vanotanga. Sei vachitanga ivo? Vanotanga ivo nokuda kwokuti isu kunonzi kereke yakavakwa pafoundation yevaapostoli navaprofita. Anditika kereke ndo payakazovakwa pamusoro pefoundation yevaapostoli navaprofita, ndo payakavakwa. Foundation yevaapostoli navaprofita chiko ndiye Kristu, nokuti Kristu ari kuti pamusoro poruware urwu achizvireva iye, ndichavaka kereke yangu. Kureva kuti pamazuva aitaura nevadzidzi vake vaakaita zvokusarudza ivo vari 12, kureva kuti ivo vakanga vasiri kereke, nokuti ari kuvaudza ivo achiti ndichavaka kereke yangu. Ndavaka kereke yangu, iwe Peter ndichakupa maki. Ende kereke yangu iyi masuwo eHades haasi kuzoikunda. But zvino paaitaura yakanga isina kuvakwa. Kureva kuti vanhu ava vana Peter nevamwe vaivepo, tinoziva paive nevamwe 70 madisciples, kozouya vamwewo vazhinji vakaita sana Maria Magadharina nevamwewo vakawanda vakadaro dero vana ambuya vaPeter. Vese ivavo tinoziva kuti vaivatendi, kureva kuti kwaive ne100 dzevatendi vaivepo. Asi yakanga isati yavakwa kereke, nokuti ari kuti ndichavaka kereke yangu achiudza ivo. Zvino kereke yakazovakwa lini? Vamwe vobva vati kereke yakavakwa musi wePentecost. Zvino kana kereke yakavakwa musi wePentecost,
Jesu anonzikana achiuya ari kuuya kuzogamuchira mwenga wake, anditika kereke yake. Iye pachake zvekare, ndakarimbotaura yamnenga, ukaverenga kuna Revelation chapter 19 verse 7-8 inoti ngatifarei, tifarisise, timukudze, nokuti mutambo wokuwana wegwayana wasvika, mukadzi waro wazvigadzirira, akapiwa simba kuti apfeke mucheka wakanaka unopenya usina tsvina, nokuti mucheka wakanaka ndizvo zvakarurama zvavatsvene. Vatsvene ndiwo mwenga. Kristu kana ari kuuya kuzogamuchira mwenga. Mwenga haana kugadzirwa musi iwoyo. Mwenga anouya atopedza musi wokuperekwa uya kureva kuti wakungoperekwa but wakatodiwa kudhara uye wakatogadzirira kare zvaakutozikamwa kuti iwe uri mwenga. Kureva kuti kereke haina kugadzirwa musi unouya Kristu kechipiri, asi kuti kereke yane musi wayakatanga kugadzirwa semwenga, ukatanga kugadzirira paanodzoka Kristu kereke inenge iri mwenga atopedza kuzvigadzirira. Mwenga akungozvipa kuna Kristu. Saka musi wayatanga kugadzirwa ndeupi? Ndati vamwe vazhinji tinoti musi wePentecost. Ichokwadi musi wePentecost ndo musi wakauya mweya mutsvene, asi vanhu vaivatongana varimo vakagaririra, vanzi garirirai. Tinoziva kuti Jesu akwira kudenga vakagara 10 days mweya mutsvene usati wauya. Mweya mutsvene ndokuzouya. Kunonzi garai muri muJerusarema kusvika mweya mutsvene wauya. Kana mweya mutsvene wauya iwo uchakuzivisa izvi kuita, kwete kuti kana wauya kereke yotanga. Saka iyo yakatanga papi? Pandinoda kuti tinzwisise ndiko kuti kereke haisi kuzotanga ichisiya masaints, ichisiya vatsvene vakanga vafa kare, Kristu asati auya, kana kuti Kristu asati afa, kana kuti Kristu asati amuka. Haisi kuvasiya kunze. Uye kereke yevapenyu inoratidza kuti havagoni kutangira vakafa. Vakafa ndo vanotanga. Kureva kuti kereke inofanira kutangira kune vavo vakafe kare vari vatsvene. Ndinoziva zvangu kuti vazhinji vamwe vangagone kupokana nazvo. Vangapokana nazvo, asi iniwo ndo zvandakazarurirwa naMwari. Saka indinongotaura izvozvo. Uyewo shoko raMwari pane pariri kunditsigira kudaro. Ukaverenga kuna Korinte vechipiri pachapter 11 verse 2, 2 Corinthians chapter 11 verse 2. Pauro anoti, nokuti ndine godo pamusoro penyu negodo raMwari, nokuti ndakakuwanisai murume mumwe, kuti ndikuisei kuna Kristu semhandara yakachena. Apa zviri kungotsigira kuti imi kereke, anditika ndimi mhandara, ndimi mwenga waKristu ari kuuya kuzogamuchirwa. Zvino haasi kuzogamuchira vamwenga, ari kugamuchira mwenga mumwe chete, ari kugamuchira kereke imwe chete. Achigamuchira kereke imwe chete kudaro, kereke imwe chete yaari kugamuchira ndeiyo inouya kuna Mwari ichiburikidza nemahari, nokuti manzwi aiye Kristu pachake anotaura kuna Johani chapter 14 verse 6. Anotaura zvakanaka, anoti, ini ndini nzira, ndini upenyu, hakuna anouya kuna Baba asino mandiri. Iye Kristu ndiye nzira, ndiye upenyu, ndiye zvokwadi. Hakuna anosvika kuna Mwari kunze kwemahari. Kureva kuti kana vari vana Adamu, kana vari vana Abrahamu, kana vari vana Mozisi, kana vari vana Eria, kana vari vana Johani Mubhabhatidzi, navose masaints akafa iye Kristu asati afa kamuka, vose ivavo havakwanisi kusvika kuna Mwari kunze kwokusvika nemuna Kristu. Unoti aiwa kaKristu wakanga ariko kudhara, saka kudhara ikoko vakatenda kwaari nokuti akanga ari Mwari, ndiye waifamba navo kunyange murenje. Ichokwadi iyoyo, asi achiudza vanhu Peter nevamwe vadzidzi ari kuti ndichavaka kereke yangu. Hakuna ari kuzosvika kuna Mwari asiri mwenga. Ende mwenga panapa tikuona kuti iri kereke yaKristu.
Saka kana avo vasikatozvipedza vasina kupinda mukereke yaKristu, Kristu ari kutaura kuti havapindi nokuti hakuna anosvika kuna Mwari asina kuuya nemari Kristu. Saka panapa tinofanira kuona kuti ava vakapinda mukereke papi, uye tiri kuti ndivo vakatitangira, nokuti isu vapenyu hatigoni kutangira vatsvene vakafa kare. Ndozviri kutaura Bhaibheri. Saka kuya kuti ivo ndo vanotofanira kuve kereke yokutanga. Tichirangarira kuti tiri kuti masuwo eHades haangaikundi kereke yaKristu, nokuti yari kuti pamusoro poruware urwu ndichavaka kereke yangu, ndavaka kereke yangu, masuwo eHades haangaikundi. Tikati musoro wedu wenyaya yanhasi uri kuti kukunda nokuburitswa, kukunda nokubuda nokuburitswa kweKereke muHades. Ndo pandava kuda kutsanangura manje kuti kukunda nokubuda nokuburitswa kweKereke muHades chii chandiri kumboedza kutsanangura. Tikaverenga zvakanaka tichienda mberi, tinoona kuti isusu panyaya yedu yataverenga yezuva ranhasi, tatisu Peter achinyora anoti Kristu wakatambudzika kamwe chete. Iye akarurama hake, but akatambudzika nokuda kwokusarurama kwedu. Akaurawa panyama, asi akararamiswa pamweya. Ari mumweya imomo ndo paakaenda kundoparidzira vanhu vakanga vari muusungwa. Panapa taona kuti pakafa Jesu makuva akavhurika. Paakazomuka, zvataura Mateyo anoti paakamuka ndo pakaonekwa vatsvene vachimukavo kubva mumakuva vakapinda muJerusarema pamwe chete naye, vakaonekwa nevazhinji. Ipapo manje ndo paakutitaridza pachiti Jesu paakanga afa mazuva 3 neusiku 3 ari mumwoyo wenyika, ari muvhu, akanga aripi? Iro shoko raMwari rinombotaura kuti kudiko munhu wose anofa, shoko raMwari rinotaura richiti anoenda kusheora. Kusheora ndokupi? Tikaverenga Isaiah 38 verse 10 inoti, ndakati ndichapinda pasuo resheori achiri masikati pamazuva angu, ndakatorerwa makore angu akanga asara. Uyu ari kutaura ndiEzekiya paakanzi iwe chirayira nhaka yako nokuti wakufa. Iye akati kuna Mwari, aiwa kaMwari, tarisaiwo mumbovonawo kuti ndakadii akazowedzerwa mamwe makore 15. But iye ari kutaura kuti ini ndakanga ndatoti ndiri kuenda kusheori. Sheori inzvimbo yaiendwa nemunhu wose anenge afa, aienda kusheori. Sheori ndiyo inonziyo grave naamwe maversion akaita sana authorized version vanoiti grave, kureva bwiro, rinda. Imwe version yaKing James inotaura ichiti Sheol, inototaura ichiti the gates of Sheol. AV inoti the gates of the grave. Imwe Amplified Bible inotaura ichiti the gates of Hades. Hebrew Orthodox inotaura ichiti Sheol, kureva kuti magedhe eshawa. Ndo kwainzi naEzekiya ndinoenda. Asi Ezekiya uyu ndiye wokuti kuna Mwari, tarisai kamuona. Mwari vakaona kuti shuwa munhu wakaruramawo, vakamuwedzera mamwe makore. Asi kwaifanira kuenda kwaitaura aiti ndiri kuenda kusheori. Kusheori ndo kwaienda vanhu vose. Ukaverenga mapisarema 89 verse 48, Psalms 89 verse 48 inoti, ndoupiko munhu angararama
akasazoona kufa, angarwira mweya wake pasimba resheori here? Hakuna munhu airwira mweya wake pasimba. Munhu wese aenda kusheori. Seiko munhu wese aenda kusheori? Munhu akatadza kubva pana Adamu naEvha. Naizvozvo munhu wose akatadza nokutadza kwaAdamu naEvha aienda kusheori, nokuti kwakanzi nomusi waunotadza, nomusi waunodya muchero wandakurambidza, uri kuzofa. Vana Adamu naEvha vafa. Kubva musi uyo munhu wese aenda kusheori. Asi Mwari kubva kunguva iyo ndokubva aita plani yekuti vatsvene vanofanira kuti vazodzikinurwa kubva kusheori iko. Umoti saka unoreva kuti vatsvene nevasiri vatsvene vose vaenda kusheori. Vaenda kusheori. Asi kusheori ikoko kuri kuratidza kuti kwaive nemakamuri ekuti vatsvene apa, vasiri vatsvene apa, kuri kusheori ikoko. Nokuti tikaverenga isusu kuna Luka chapter 23 verse 43, inoti, and Jesus said to him, truly I say to you, today I shall be with you in paradise. Apa aipindura munhu, aiudza munhu akanga ati kana mave umambo wenyu mundirangarire, mbavha pamuchinjipo. Ari kuti nhasi ndichange ndinewe muparadise. Asi ipapo vanhu vose Jesu akanga asatamuka, kureva kuti vanhu vose vaenda kusheori. Asi sheori iyoyo yaiveko ikoko. Jesu anoti ndichange ndinewe. Peter panotaverenga kuna Peter, tikaona kuti Jesu wakaenda kundoparidzira mweya yakanga iri muusungu. Iye ati ndichange ndinewe kuparadise. Mweya yakanga iri muusungu akupi? Kusheori. Akaparidzira vapi? Vatsvene here kana kuti vasiri vatsvene? Bhaibheri shoko raMwari kuna Mateyo taona riri kuti makuva avhurika, Jesu amuka, kwakaonekwa vatsvene vachimuka vachibva kumakuva vakapinda vose naKristu muJerusarema. Vatsvene vachibva kupi? Kusheori. Unoona kusheori ikoko kaverenga nyaya yaDivhasi, kana kuti uya ainzi mupfumi naRazaro. Divhasi anonzi afa akaenda kunzvimbo yokutambudzika. Razaro afa wakaenda pachifuva chababa Abhurahama, pabhosomu yababa Abhurahama, kureva kuti akandogara palepo ari pana Abhurahama. Ari kupi? Kusheori ikoko. Nokuti Divhasi wakanga achitomuona, kwete miraculously aiwa kutomuona, nokuti iye akanga isiri parable. Akanga achitomuona kuti Razaro uyo baba Abhurahama avo. Ivo baba Abhurahama vachitovavona, vachitotaurirana. Kureva kuti kwaive nemawings maviri, kuti vamwe uku vamwe uku, vamwe vari munzvimbo yokuzorora yakanaka, vakamirira kwokuti kunogona kuitwa zvinhu zvakanaka. Vamwe vari munzvimbo yokutambudzika inoti inotonzikwavo nyota. Vari munzvimbo inotambudza, inopisa, isina mvura, inotodiwa kuti patombomwiwa mvura kuti zviite nani. Saka ukatarisa uone kuti wose munhu waenda kusheori. Jesu wafa unoenda kundoparidzira vanhu. Bhaibheri mave anoti kunosunungura. So ipapo ukazotarisa unoona kuti kusheori kune nzvimbo mbiri, yevatsvene neisiri yevatsvene. Ndo dzaivako idzodzo. Nokuti ukazoverenga zvekare kuna Ephesians chapter 8 verse 8, Ephesians chapter 4 verse 8, inoti, naizvozvo anoti, akakwira kumusoro akatapa vatapwa, akapa vanhu zvipo. Akakwira kumusoro akatapa vatapwa, akapa vanhu zvipo.
Muchirungu muri why he said, when he ascended up on high, he led captivity captive and gave gifts to men. He led captivity captive. Paakakwira Jesu, ihosungwa akakwira ave ndiwo akusunga. Kureva kuti vakanga vakasungwa akakwira vave nhapwa dzake iye, vave captured naiye. Vakepchwa kupi? Kubva kwavanga vari vachinzi ndivedu. Nokuti wakanga aine makii ekuHades, wakanga ane makii okusheori ndiSatani. Jesu wafa akadzikako, ndo paanondotora makii. Atora makii osunungura vatsvene vanga variko. Kureva kuti kusunungura kwaavaitaka, asunungura atapa. Nokuti vanhu ava vese vanga vari vaSatani vari kuHades. Nokuti vakanga vatevera Satani kubva pana Adamu. Saka vose vari ikoko. Nokuda kwenyasha dzaMwari kune paive pakachengeterwa vatsvene. Vatsvene ivavo zvino vakaita kundotapwa naKristu. Ivo vari vatapwa kare, ndokubva avatapa akakwira navo. Achikwira navo ndo zvinotaura shoko raMwari kuti akakwira navo. Vamwe vangati ko vaya vakamuka paJerusarema vakazodidi, vakazoenda nokupi, vakamutswa, vakaonekwa vachipinda muJerusarema vakabva kumakuva. Bhaibheri shoko raMwari pana eHades chapter 4 verse 8 riri kuti akakwira kumusoro akatapa vatapwa akapa vanhu zvipo. When he ascended up on high, he led captivity captive and gave gifts to men. Pandikuda ndokuti he led captivity captive. Akati vakatapwa vacho iyayo akanga achivatungamira atovatapa kubvawo kuna Satani. Kureva kuti akanovatora nechisimba kubva kuna Satani akakwira navo. Ipapo manje ndo pari kuuya nyaya yedu inoti ndichavaka kereke yangu, masuwo eHades haangaikundi. Upon this rock I will build my church, and the gates of hell cannot prevail against the church. Prevail against. Kureva kuti chiri kurwisa panapa, chiri kukunda, chiri offensive side, chiri kuve ndicho chiri kutungamira pahondo ichechi. Magedhe eHades otadza kuikunda. Magedhe eHades okoniwa kuita prevail against the church. Kureva kuti chechi yakatangira kune vatsvene vakanga vakatapwa naSatani. Aendako Kristu ndo paakandovatapa, ndo paakandovavudza, handitika ndo paakandovazivisa nezvake, ndo paakandovaparidzira vakatenda kwaari sezvo vakagara vachitenda. Iye ndokuchibuda navo. Achibuda navo, aibuda navo nepagedhe. But gedhe rinenge richiramba kuti vanhu vabude. Nokuti gedhe rakaisirwa kuti vari mujere vasabude, nevari kunze vasapinde kundotapa vari mujere kuti vabude navo. Asi zvino nokuda kwokuti iye nesimba rake wakakwanisa kupinda muHades. Apinda muHades, munzvimbo yainzi chifuva chababa Abrahamu. Imomo ndokundotapa vatapwa vai vakatotapwa naSatani. Iye ndokuchivatapa, ndokuchikwira navo. Vakaonekwa vachipinda muJerusarema. Voenda, Bhaibheri haritina patiri kutiudza kuti vakaenda naye. But Bhaibheri panapa pana Ephesians 4:8 riri kutaura richiti paakanga okwira, akakwira akatapa vatapwa. Akakwira akatapwa vatapwa. Anditika he led captivity captive. Achikwira. Saka ipapo ndipo tiratidza kuti wakakunda. Kureva kuti kereke yakatokunda masuwo eHades. Yakunda masuwo, nokuti ndokukunda masuwo eHades, nokuti masuwo eHades aida kuti kereke isabude, irambire irimo. Ndosaka paya uchinzwa ukaverenga kuna Judhi,
unonzwa iwewe Bhaibheri richitaura zvakanaka richiti kana kunyange Michael the archangel haana kukwanisa kutuka Satani pavairwirana mutumbi waMozisi. Vairwirana seiko? Nokuti zvichida Michael waitoda kuti haangaendi kuHades, but Satani waiza no ndiwe kuHades, wese afa kuHades. Kuda kuti kana vose vana Abrahama vana Mozisi vakauya vakasunungurwa naJesu, vaizikanwa vanhu vakaonekwa nevanhu vachimuka pamwe chete nawo, nevamwe masensi akanga asingazikamwe vakangoona kuti vanhu vamuka but vaive vatsvene. Bhaibheri rotaura panapa kuti akukwira, he led captivity captive, akatungamirira vatapwa, akatapa vatapwa, akakwira navo. Zvoporeva kuti kereke yakatangira kumasaints akanga afa kare, nokuti Jesu amuka. Kumuka kwake ikoko ndo kwakaitisa kuti kereke ichinge yavepo. Ndo paaiti ndichavaka kereke yangu, akanotanga kuivakira kuOld Testament saints, akanotanga kuivakira kumasaints aive avete. Ivavo ndo vakamuka, akakunda navo, vakabuda pamagedhi eHades. Hades haina kukwanisa kuvadzivirira kuti vasabude. Vabuda kudaro ndo kereke yavo yamanje. Ndo paanozoudza vadzidzi vake kuti no, imi michiendai munorinda muri muJerusarema. Anditeka murimo momorinda kusvika mweya mutsvene wabuya, nokuti hauuyi ndisati ndaenda. Kana aenda mweya mutsvene wobuya, mweya mutsvene wabuya manje wokuzivisai zvokuita, mupararira muchienda. Kereke yatanga kufamba, but iyo kereke makundiro yakaita yakakunda pamwe chete naiye, nokuti akati ndiri kuivaka pamusoro poruware urwu, kureva kuti pamusoro pake iye ndo paakavaka kereke. Kureva kuti kereke iyoyo ndokubva yakunda ichibva muHades. Kureva kuti kana vari vatsvene vose vakanga vafa kare Jesu asati auya kuzofira vanhu pamuchinjikwa nokuzomuka, vanhu ivavo vose akandovatapa kumutapi aive avatapa. Ipapo ndo pakatanga kuti paradise haisisiri kuhell, ndo pakatanga kuti paradise yave somewhere kuna Kristu, haisisiri muhell. Kuhell kwangove chete nevanomirira vaya vasiri kuzodi, vasiri kuzomutswavo kunyange panouya Jesu pokutanga. Asi vatsvene vose vakuenda kuparadise, vakamirira zuva rokupedzisira. Ndosaka uya akanzi nhasi ndinokuvimbisa kuti ndinenge ndinewe muparadise. Nokuti kuparadise ikoko ndo kwaakatoenda akandoparidzira vakanga vachangofa nevakafa kare, as long vari masaints. Avaparidzira vakatenda kwaari, vakabuda pamwe chete naye. Ndo kuti zvizadzisike shoko rake rokuti hakuna anoenda kuna Baba kunze kwemandiri, nokuti ini ndine nzira, ndini zvokwadi, ndini upenyu. Hakuna anosvika kuna Mwari kunze nokusvika nemaari. Saka naizvozvo kereke yakakunda ichibva kuHades. Masuwo eHades haana kukwanisa kuidzivirira. Ndo mazarurirwo andakaitirwa kwini. Nokuti shoko raMwari ukaverenga, kana uchida kuona kuti vanhu vese shuwa vaenda kuHades uye Mwari waisvika. Vangana mapisarema 139 verse 8, Psalms 139 verse 8 inoti, kana ndingakwira kudenga muriko, kana ndingadzikirire nhovo yangu paShaori, tarirai muripo. Ikoko kuchifuwa Abrahama unoti aive mutsvene munhu aitaura kuti kunyange ndiri kuHades muriko. Saka ivavo vanhu vese vaive kuHades, ivavo vari munzvimbo yakanaka, ivavo ndo vakanosunungurwa, ikave ndiyo chechi yokutanga ikakunda. Masuwo eHades akasaidzivirira, ikakwanisa kubuda. Yabuda kudero, kureva kuti vatsvene vose vabuda. Pari kudzoka Jesu ari kuzogamuchira mwenga wake. Mwenga wake usanganisira ivo vaya vakanga vafa kare, vana Abrahama, vana Dhavhidha. Uri kusanganisira ivavo ndo mwenga wacho. Nesuwo
tichisangana pamwe chete navo ndo mwenga wacho. Pashoko raMwari rinotaura kuti hatingatangiri vakafa kare, ivo ndo vanotanga, isu tozotevera. Naizvozvo kunyange nekereke ndo vakatanga, isu tozotevera. Ndokuti tive chinhu chimwe chete, hatingavatangiri isu ivo vozouya pakusure kwedu. Isu takavaka kuchinzi takavaka panheyo dzavapostori navaprofita. Nheyo dzavapostori navaprofita ndiani? Ndiye Kristu, nokuti ndiye ruwari. Vese vanovaka paari havanyadziswi. Regatikuudze kuti kana uchida kuona kuti chokwadi ndiri kutaura nyaya iyi chokwadi, ukaverenga kuna Mateyu chapter 12 verse 39 to 40, inoti vaive vakumbira kuitirwa chiratidzo. Akapindura akati kwavari, rudzi rwakaipa rwoupombwe runotsvaka chiratidzo, asi havangapiwi chiratidzo, asi chiratidzo chomuprofita Jona. Nokuti Jona sezvaakava mudumbu rehove huru mazuva 3 nousiku 3, saizvozvo Mwanakomana woMunhu uchava mumwoyo wenyika mazuva 3 nousiku 3. Ona, kunze hamungawani chiratidzo kunze kwechiratidzo chaJona, chokuti Jona sezvaakave muhove 3 days and 3 nights, nenivo ndichave mukati menyika pasi apa 3 days and 3 nights. Zvino tichinzwa kuti iye Jona wakati kudii achiri mudumbu mehove, nokuti apa Jesu watiratidza kuti chiratidzo chete chingapiwe vanhu ndechomuprofita Jona. Ko iye Jona ari mudumbu mehove akati kudii? Jona ari mudumbu mehove akati kudii? Tikaverenga kuna Jona chapter 2 verse 2, Jona chapter 2 verse 2, inoti akati, ndakadana kuna Jehovha ndiri munhamo yangu, akandipindura. Ndakadana ndiri mudumbu reSheol, imi mukandinzwa inzwi rangu. Jona watarifeiwa kare kuti ndo chiratidzo chete, ari kuti ndakadana ndiri mukati meSheol, ndiri mudumbu reSheol, kureva kuti ndiri pasi, ndiri kuhell, ndiri muHades, ndo mandakadana ndiri, imi mukanzwa inzwi rangu. Kristu iyo pachake ari kuhell, haana kuregerwa achiparara mweya wake ari kuhell. Ndo zvaanotaura iye Kristu ukaverenga kuna Mapisarema chapter 16 verse 10, nokuti hamungasii mweya wangu muSheol, hamungatenderi mutsvene wenyu kuti aone kuroora. Psalm 16 verse 10, for you will not leave my soul in Sheol, you will not give your Holy One to see corruption. Jesu akutaura chiri muchiprofita kuti hamungandirege ndiri kuSheol sevamwe vese vaigara muSheol. Jesu akatoenda kuSheol nokuti wese aifa aenda kuSheol, but iye asvika muSheol manje wakava nesimba pamusoro peSheol, akabvuta makii aipfiga paSheol, akaparidzira vaiveko kuti iyeni ndini nzira, ndini upenyu, ndini zvokwadi. Vose vakatenda kwaari ndokutenda kwaari vatsvene ivavo, iye ndokuchibuda navo. Magedhe eSheol asingadi akakiwa, vachirambidzwa kubuda bhati vakakunda. Ndichavaka kereke yangu, masuwo eHades haangaikundi. Aitaura kuvadzidzi vake kuti ndichavaka, kureva kuti akanga asati aiva kuivaka, akatoivaka paakafa. Asati amuka ndokuvaka kereke yake, ndokumuka nekereke yake. Nokuti nokufa kwake isu takaregererwa chivi chedu, but nokumuka kwake ndokuchipiwa upenyu, ndokuchipiwa Kristu. Amen. Saka kereke yakatangira kuSheol, ichitangira kuvatsvene vakanga vafa kare. Unoziva vaIsraeri, Israeri chaiyo, religion yeIsraeri nenation yeIsraeri ichitanga kunzi yatanga. Tinoverenga Bhaibheri yakatangira muIjipita. Ijipita ichifananidzwa nenyika yerima, ichifananidzwa nekuve munyika kokuti munhu hausati watenderuka. Ndo kwakatangira kereke ikoko. Ikabuda ikayambuka ikaenda kuKenani yatova kereke, ikaenda kuKenani yatova Israeri, ikaenda kuKenani yatodya chirayiro kudhara.
Kuya kuti kereke yakatangira kupi? Kunyika yerima ikoko ndoko yakatangira, ndoko Chibuda. Vanafaro vakaedza kuidzivisa kuti isabude paRed Sea paya, but iyo still ikabuda. Kuya kuti masuwo eHades haana kukwanisa kuikunda kereke yeIsraeri ichibuda ichienda kuKenani. Nyangwewo pano kereke yaJesu yevatsvene vakanga vafa kudhara haana kukwanisa kuidzivirira masuwo eHades, yakabuda. Isu tosangana nayo, yatove naKristu kudhara, topfuurira mberi neKristu nechechi. Sezvinotaura shoko raMwari kuti ivo vakafa ndo vanoti paanouya kechipiri ndo vanotanga kumuka, vanenge vakafa, masaints. Vapenyu vozoshandurwawo, vatoona kuti Kristu uyo watomuka, watouya nemasaints, ivo vozoshandurwawo, vojoinawo. Ndizvozvo zvimwe chete kereke yakatangira kuchifuva chababa Abraham, kereke yakatangira kuparadhaisi ichiri kuHades. Masuwo eHades ndokutadza kuidzivirira kuti iramberi kuHades, ndokubva yabuda vatsvene vakaonekwa vachipinda naye muJerusarema. Bhaibheri rotaura zvekare kuna Efeso 4 verse 8 roti akakwira akatapa vatapwa, akanovatapa vatapwa vakanga vakatapwa ndokukwira navo. Apa ndo panoperera part 2 yedu yangaite musoro weshoko unoti kukunda nokubuda nokubudiswa kweKereke muHades. Dingindara redu richiti masuwo eHades haangaikundi kereke yaKristu. Part 3 tichaona zvekare imwe nyaya kuti masuwo eHades haangaikundi. Tichapinda pane imwe version zvekare yenyaya iyoyo, masuwo eHades haangaikundi. Zvino kereke yatakutaura isingakundwi futi nemasuwo eHades ndei kereke yatovepo iyi yabuda, asi still masuwo eHades hachaikundi. Amen.